Pane dzimwe mhando dzevasikana dzanoda kuti ungwarire mulife yako. Vasikana vekuti kana ukamupfimba nhasi wewe, after 2 to 3 days anenge akutokuudza nezve birthday rake. Vasikana vakadaro ivavo uvangwarire. Wakazonatsozvicherechedza unotoona kuti hausi wani ipapo. Anogona kunge atori netimu yebhora nemasabu ayo inenge ichitoudzwawo nezve birthday. Munhu anowana kuti kana mabirthday kana 13 or 14 pagore, but iro gore rine 12 months munhu aine birthday 1 pagore. Saka upangwarire ipapo. Right, number 2. Vasikana vekuti haade kufambwa naye, anenge achikuudza kuti aiwa ndozoonekwa nehanzvadzi dzangu kana kuti ndinonyara. Mhando dzevasikana idzodzo udzingwarire. Musikana akadaro anenge asikade kufambwa naye because anenge achiziva kuti mumaraini imomomo munenge mune vakomana wake vakawanda, so akazojumana nawo ma100 asi anobva azotanga. Number 3, musikana anononga kudaira phone kana kuti anozokufonera mushure mokunge aona missed call, kana kuti musikana asingapindurawo mamessage nenguva. Musikana umungwarire, because vasikana mazuva ane system yekuisa phone yake pasilent, kana kuti anogona kukudzimira data kana akaziva kuti uchatexta paWhatsApp, because anenge achiziva kuti nguva idzodzo anenge ane mumwe mukomana. Ndoka information inge ndakangobatawo panguva ino hama dzangu. Katisanganewo pa next video. Don't forget to subscribe. Manasi ndiye ane chimuti, saka imisisi buti pakange paita nyaya radzisa kupotsa itaramba maya, nekuti kuna mukoma manasi